Amani uskazi. Ala mani tunakujenga ukupi please. Anji tunakujengwa. Kamsoro mama. Kamsoro. Mafudu nani? No. Tuwe kama vile. Ladies and gentlemen, it's now 2025 and the first thing that I do is to remind you that I'm still a proud brand ambassador of Logos Solar Tech. Today, nambenda nawo kuti vano installer inonzi Zigo package. Inonzi Zigo package because it was first installed kumba kwangu and it's exclusively products inema must batteries, must inverters, must what and this expect and this nyazo ziva saka ndauya na Mr. Kitch and expect we Logos Solar Tech timbo wabvunza kuti zvakamira sei. Yakamira sei package idi? So Zigo package is a 3.2 kVA solar system in a just must product. So this package, it powers a 0.5 horsepower bore pump, it powers a class A fridge, power TV, you buy power my lights, energy saver lights up to 15, and then entertainment, charge some phone, my laptops, Wi-Fi, is it affordable because Zigo represent the economic class here? Very affordable. This package, yes, a fixed supply price, it goes for 1,480. Exactly. Alright, koma package vanemari vanenge vachinzana sei? Kana takuenda pamsoro apa titakudawo from 5 kVA 6.2 kVA of which yedu isusu inotangira pa $2,400 ndo inova iyo ye 5 kVA and then toenda pamsoro tenge takuitwa ma 10 kilowatt solar systems of which aya anenge akuitwa ma prices anoendera nekudesignwa kunenge kwaitwa solar system yacho. Alright, then lastly vanoda zvekutaurirana vema-layby, vema-terms, ma-civil servant nevane customized service vanokubatai here? So kana makuda pakutwa zvema-payment plan facilities or credit facility with just 1.5 you can have this solar system what deposit 70% of 1.5 and then the balance we attend in 2 months obva wapedza unakirwa ako nemagetsi ako. Wanakirwa waenda manumbers awasikuataura ndo ari kubuda pascreen apa saka as long as Zigo ari brand ambassador weLogos Solar Tech you get the best service as far as my solar installation and everything is concerned. Ndakurira murume wangu dai nemozvo yekuti takatadzonzisana pakauya shamwari yake panext door. Amai, makakwira mzuri. Akakwira nditi murume wangu akatora umwe mukadzi makwira mzuri. Rati pepe. Tauraisha kuti muda murume amai. Kasi nakudirwa pachena. Kudoza ndibudire pachena kuti kurora kwake tamukadzi. Asi kubuda here. Cheti. Asi ngwe munhu. Pamsoro wedad. Chakaitika inini kumba kwangu. Takapinda mbunzo kazi kubuda here wonga zvakwira dani. Anzi uchiri kunida here. Pamsoro wedad. Ndida kutaurawo chikuzokadzanja. Tanga wapindura mbunzo. Kadzanja. Right, ndizvaunamata uzosanya yako. Chitaura nyako manje. Pamsaka madzimai angu apo waita gombo panze. Inini pamba ndiwanza kugara pamba. Ndiwanza kugara ndiri kubasa. Saka ndichigara ndiri kubasa kwekwe mukadzi wangu anenge achipinza mashamwari ake mumba mangu inini zvikomba zvavo. Iwo achipinzawo mubedroom mangu inini zvikomba zvavo. Saka zvese izvi zvinozvioneka. Alright, unomumwe chitawo paukanzwa nyaya yataurwa ndezvika mumba mako unoukabata here ari mumba mubedroom? Witness ndine vana ndo wakataura zviri. Vana. Kana vana vakutaura kuti baba ndo zviri kuitika pano. Iwewe unotsvaka zuva rekuya kuti atise nyaya pavana. Paunenge chamani. Iwewe watsvaka zuva rokuenda kabisira asingaziva chimwe chiri kubasa okumbira zvako ofu. Oza kuti nhasi asina kubasa akumbira ofu. Then wowandira munhu wako umubata ari mumba.
ndo zvakaitika. Wazombata. Kumbata kwandakazoita ndezvekudai so tanetsana kuda tatadza kuirana. Ndakazotora raini rake ndabva ndaisa mufoni mangu. Waona message? Ndivhurira message. Ndakatora raini rake ndo message. Amani uskazi. Amani tula kunyenga uri kupi please. Tula kunyengwa. Pamsoro mama. Pamsoro. Mafundi wanani? Ndio. Tuwele kama message. Kanda. Amula kupindura. Hayi wandatozona kuti samota ndazona. Mala kupindura. Ai ipapo ngikundi. Andazona mama. Ndatozona. Mala kupindura ere. Mala kupindura. Pindura ikinzi. Ndada kupindura kuti mama Simo achimomira kana. Ablaza akakubara. ndiyo waitoyanyora. Kana variwo vayanyora adhara ramai mukadzi wenchete uyu mukadzi uyu ane boyfriend zveshuwa but uyu haana kumaster chigame chacho language akashandisa iri different inoshandisa amai ane boyfriend saka boyfriend akazoziva kuti munhu anotaura naye ka haisiro language yake ani matauriro ari kuita nhasi haisiro matauriro atinoita everyday saka isaso yakazvirasa but yakabata kuti amai akuita magame kunyepe aya mameseji andiwaisenda ndichitaura nechikomba chavo but izvozvo wakataura amai avo chikomba wairara nacho its true but language blazo yakatoziva zvitoti da akatogadzisa zvinhu dhara amai nyaya iripo ndekuti mama mune chikomba zvizvo muri munyaya kuti hachakudai nenyaya yekuti mama mune chikomba ende zviri pachena chikomba chahachisi kuramba chikuratidza kuti maifambidzana but language musi wayo chikomba chingadai chikauya pachikazoona kuti fofofofu iri kunzi nhasi kuere hamudaro munozofona moti chiuya hachisipo bhozi akabva ati haasiro maitire chifona tipedzese kutaura saka akabva aziva kuti munhu andi kutaura naye haasiri but ava vano zvetu zvazvichiitika hazvo kunyepe saka wakazobatira chikomba chako but hauzoti ndiani ndizondiani ende wana waitotaura kuti mumba muno baba pamaenda kubasa maisara muchipindo watoripo vana vacho aiwa zabudisa shere navo buda shere navo upe mukadzi wako sekuru wenyu wewe nani yani nomunini wangu na mai wangu
ni mafriends angu mama wangu. Alright. Chipisa chele na chope. Una wana wangani mkazi? Ile 3. Una 3? Ko chiko mziro ngazisi. Chiko mziro sisi. Ndaneta ndinotiziwa brawaya ndikuziwe ndakuziwa turuye. Kui? Brawaya ndakuziwe ndakuziwa turuye ndimutera. Padiki ndingantiza. Takawana mari ontiza. Izo ndaigara kumondoro ndakatiza kumondoro ndakasiya imba. Ndikati ndimutsvagire pokuti ndigare pakanaka. Ndoenda kundikona ndo futi kupedzisa bhaibheri rozochinorambirwa mukadzi chifana chibudisa kashereki ukutya kushandisa mari yako mupewe udzora kakuma anokudzorera mari anayo Shamari, $5 yacho ngaiuye. Kukazi anozoona kubhazi. Kugama ipapo muri mubvisa womurambira. kadzi wangu ndakurambira chipanda. Kagama inde muno kwa baba yenyu. Arambira kakati ndaure zvinozvinga. Ayo wakamutata hanzi. Itai zvandoita zvinhu zvandarambirwa. Sekuru, hazvinowanikwa. Musha ukapusa umwe munyowani unotanga. Handizvo. Amai ava free, didi mafree, mawana mumukadzi. Na mukadzi handimbokona wandikufambidzanawo naye. Oh. Alright. Saka ndapera. Ndamusaina. Ndasi vatidakidza. Ndamusaina. Mama vaseka iva. Kasi chiudzei. Vana mani. Chii? Vanoita. Chedeta vana. Muchaita sei? Aiwa nanoenda nababa wakatondiramba kudare. Vana vakakuramba. Baba waya nawo padare ngaba ndikukumbira mama. Ndikukumbira mudzeri murume wangu. Takaberekerana wana 3 ari. Tine 15 years tititezi ndikukumbira asaspoile vana. Izvezvi hawasikana utombonditaudze panga. Aiwa. Kubva kadiki kakareso makazi kunimoresa. Hapana kana mwana akunditaudza. Kunotsana kwangu nababa wacho kwavanopindura vanhu. Aiwa. Havachatombotida. Ndo pana musikana agara pasera. Ndiye first born yeuyo. Imi wakaona kupi kweni ndoenda kune wana here. Sorry mama. Yo Shamari, sorry zako. Ndakunga kuti murani. Tegerere mama. Shamari. Vana ndatola nyaya vana kuti vana siya vana ndi kungadi. Ngasiwa. Vana vana Na mai wao. na manga makabereka mesi. Ya sure. Kuzana. Ende vana vako yanda ichi. Ya sure. Kuzana. Saka izvo zvozvibva zvazvo zvingani zviviri. Handiti patanza yavana vasapinde nyaya dzenyaya zvine ngavata na amai vavo amai vave pedyo nevana vavo. Handiti atendanga wanzisa shora. Iwewe vana oriji vana vari kuna baba vanodza kwaurika oriji ngavaende kuna mai vana ava ndivenyu mese une musikana aripo anokona chienda kuna mai vako bcause pachazobuda nyaya yerepi plus mwana wada kuguidance yamai ukuona shamba zvairi kuita takarega kubataika unoramba vana chororwa ivava chiendai kumwe kana wakuzomura nodzoka mudare Tatakashanda tese. Uyo anozvizia ndomuno sekuru ndomuno zuva 19 kuyadari Kwira. Ndentauro. Pamusoro yodari. simukazino Amai ava saka zvinhu zvaitira kuti kurarama kwese kwataitira kuti ndikahura tobva tipfume wana. aiwa zvozivazuva nokuyadari namoikuradare chama iwe zvinotaurwa musi wauno zuva 19 that's all